icho kwadi mbiri Zimbabwe ndiri mukati kufamba mukati kufafadzana kutsutsura tirikuitika matima na wasanyika ino Zimbabwe tinenge takadzibatana tiri mukati kufamba ipapo asi dzandoda kutaura pana pamuri Zimbabwe dzinenge dziripo samazuva wose dzimwe dzinolakidza dzimwe dzinonyadzisa dzimwe dzinoshamisa nedzinorwadza zvekuti kutaura kuno kwatiri muri Zimbabwe vakawanda vanenge kaisa musoro pasi pari mukati mekuchema vasingatozivi kuti watitika papi uye zvikatora dzimwe nyaya dzinovhunisa kurwadza ndedzekuti pane dzimwe dzekuti muri Zimbabwe muri kuchema muri mukati mekuchema kwacho kudaro muchishaya pekuchemera chikonzero munenge mune kushka kunenge kuri mamuri pamusoro pezvimwe kusanganisira kwenyaya yakaitika muri Zimbabwe iyo ine rufu rwanokwenda kuita 4 mukati me 4 days muri Zimbabwe iri mukati menzvimbo yandinochevedzera kuti iyo ushe wekunze mukati meguta reHarare asi nyaya ndoda kutanga nhasi pasi muri Zimbabwe inyaya yandinochevedzera ndichitizo paka gutu chakamira sei Zimbabwe yese nefenyuro yeruzhinji vanhu vakawanda saka tichiti the whole nation on one station nyaya yandiri kutaura iri kuitika kwagutu asi ichabatanidzira sekuti ndikati chipatara chiri kwagutu Zimbabwe yese utungamiriri hwepamusoro nekurarama kwevanotungamirira vakaisa zvipatara kwese kwese vachiitira kuti vanhu vararame ndizvozvo saka ndikataura nchiti chipatara kwagutu kana vari kwagutu vachinzwa nyaya izvi painokomendwa nevanotibatsira ichabatanidza pese pane chipatara kana mutemo uchiti chipatara chinofanira kurapa vanhu kureva kuti mese kwamuri ikoko zivai kuti kana kusiri kurapa vanhu varotobirwa nyaya yendiri kutaura panapa ndekwagutu aisi yechipatara unga unofananidzwa nyaya yendiri kutaura panapa inyaya yasabhuku kwagutu inzwai Zimbabwe kwagutu kuna sabhuku anoti iye ende vanhu vachiunza nyaya iyi vari kuti hatisi kuti imhosva asi sezvinhu zvatisina kujaira toda kuziva kuti tinogona kubirwa nekusaziva tisingazivi asi tichibirwa asi tasvika panguva yekuti tiri kukumbirawo kutsvaga rubatsiro neruzivo first pamusoro pechinhu ichi nekuti chiri kutibata nekuti pachiri kuitika panguva iyi tinenge tiri pakati pekuchema tichishuvira dai tanyaradzwa asi ndo patiri kutowedzera kuchemedzwa chichaitika sabhuku ari kwagutu anoti kana muchinge mafirwa makuita nyaradzo panoitwa zvoto zviviri panyaradzo izvi panoitwa nyaradzo yekuti pamuri kubika mabhodho kana muchibikira vanhu vatiya sabhuku anoenda kunotengerwawo zvinhu zvake zvakafanana nezviri kubikirwa vanhu ava zvoitwawo choto chake ipapo panoitwa zvoto zviviri chasabhuku nechenyu chevanhu chepofu chese kana matenga mukaka nenyama neshuga muchatenga mukaka nenyama neshuga zvakare chiri choto chani chasabhuku kana mauraya mbudzi kana mauraya mombe musoro nechiropa dzezvamauraya izvi zvinopiwa sabhuku zviri zvokuenda kumba mozomupawo nyama yake inobikwa kuchoto chake pari panyaradzo saka vanhu vari kuti isusu kutounganidza mari yekuitira choto chimwe chete chekuti vanhu vadye vauya kuzotikuta parufu rwedu tinenge tichitoremerwa asi tinozoita zvakare choto chasabhuku zvoto zviri pamusha apa hatina kuramba asi masabhuku nemadzishe vanhu vanogadzwa ndo zviripo here pamutemo wacho wokuti unogona kutounganidza zvese but kana mari yako isati yakwanisa choto chasabhuku akufanira kuita manyaradzwa kana usina mari yakakwana yese yechoto chasabhuku nyaradzo bona samba manja aitwe chokutanga unofanira kutangisa choto chasabhuku wozogadzira zvako iwewe zvaitika kumhuri yakawanda sei right ava kuti kwanzi yamhuri yechishanu iyi zvichiitika munzvimbo iyi asi sabhuku ava kana kwafiwa kuri kwerudzi rwake zvinhu zvazviitikizvi zvinoitwa kuvatorwa vanotungamirira saka ivo vari kuti favor haishayikwe munhu kumwana waamai vake asi zviri pamutemo here kuti sabhuku ane choto chake kana chake chisati chawanikwa nyaradzo yemunotochinja date kusvika choto chasabhuku chakwana sabhuku ari pasi pani ari pasi paheadman kwagutu uko kuna headman here kuna headman vakaendere kuna headman vakanoripota ndo zvavari kuti sabhuku naheadman vanhu vanotaka kugara padare rimwe chete tisati tave kutozoshevedzwa tisati tarasika kutanga kuenda ikoko obviously tikaenda kwaheadman
Headman achashiradzira kuti nengida nenyaya iyi tati timbotanga kutsvaka ruzivo sataenda ikoko zviri pamutemo iyi. Alright, saka zvinongoitika panyaradzo chete. Panyaradzo. Parufu hapana problem. Parufu ava nenyaradzwa. Okay. Vese vari 5 vakanzi vaite choto chasabhuku panyaradzo. Chiropa nemusoro kana chinhu chamauraya ipapo. Zvinoenda kwasabhuku. Izvo hazvobikwa pachoto izvi. Aivakomba kwake. Okay. Ndezvechokwadi ndakazviona kubocha kwatakanoviga sekuru vedu. Ndakatotanga kuzvionera ikoko kwedu kwaZimunya hakuna. Yes. Muterere ari ku Stone Ridge. Okay? Alright. Haisi tsika yavo here vanhu veikoko. Ndakambozviona kuzaka pamagadziro. So vanhu vari kuti iwo pese panogadzwa vanhu pane mitemo inozotaurwa kuti mitemo ino inobva apa kusvika apa, kubva apa kusvika apa, masabhuku amuite izvi munoita izvi. Zvirimo here mumutemo wekugadzwa kwemasabhuku kana kuti zviri mutsika yerudzi rwesabhuku? Kana zviri mutsika sei vagari veikoko vakukomplaina? Nokuti kana zviri izvo zvinofanira kuitika havafaniri kunyunyuta. Uye zvesabhuku asiri wekutanga uyu angaite makore mangana achitoka kwakabhoita umwe sabhuku. Sei sabhuku akabva ipapo angasiketi izvozvo? Wakadini ko Jesu muzungu pa DZ extension hanzi ndakazorora zvangu ndakati kwati pachimuti. Okay, Kanyemba na Bosho Magonatani, right? Sabhuku avo vari kujairira vanhu ngavati nyarewo chokwadi ndiripo pachimuti handibve zvekudaro ndinonzi madzibaba cross chapinduka kuchiweshe kwa nzvimbo Maponga village. Saka vari kutya kuenda kwa headman, vari kutya kuenda kwa mambo, vari kutya kuenda kwa DDC, District Development Coordinator, aizikana kunzi DA kudara. Chavari kutya ndichokuti vari kuti varida kutanga kuziva kuti itsika here kana kuti haisi tsika, asi vakaziva kuti vari kubirwa vakuenda vaine confidence kuti tiri kunoripota nyaya yatiri kushungurudzwa. Iwo ndiwo vanogona kutotiudza kwagutu kuti itsika here ekwavari ikoko. Isusu hatisi kuziva. Kana iwo vasingazive vanofanira kubvunza vakuru vavo kuti ndizvo here zviri kuitika izvi. Isu hatizive tsika nemagariro ekwagutu. Gutu muri kuzvinzwa, madzimambo muriko, nepfenyuro ndiye munhu wese. Exactly. Itsika yenyu here ndezvemasabhuku here pavanogadzwa? Mutemo wakabva kupi? Ndewe chokwadi here? Kanyemba na Bosho hakuna zvakadaro, right? Kukara uko ndinonzi Dafiba Simango ndiri kunoku kubhidita kwai madlo. Alaiwe Kanyemba na Bosho ngora, right? KB na Boshazi and Bonongwe pa gazebo, makasa Bonongwe pa gazebo. Ababadi atikurudzire zvakadaro. Chizwa ibaji ndabva tumirwa panapa kamunhu kemufananidzo naIdith Muzimbabwe akabata sabhuku vari pachigaro chepamusoro. Avaiwe titendere mhuri yeZimbabwe timbonzwa mashoko anotevera timbotenge. Saka vana zvavari kuti hongu zviri kungomuka zvikayana baba, chiri kunetsa ndechekuti usabhuku hwumambo hunogara uchienderana nekuti kwafa mumwe kwatevera mumwe ane zvakanganisa nemutemo wabviswa kwagadzwa mumwe, but kune zviri kuchinja zvichiuya kune vari kutanga zvinhu zvichiita singe zvazvitsva kwavari. Vari kuti mabatiro atinoita tinotosvika kubvunza sezvizviri tinogona kudzingwa munzvimbo tisati taziva zvinosvika kutanga, but tosvika rini tichichema nechinhu chatiri kuziva chiri pachokwadi here. Hakuna here kunotangira mutemo uyu kwatinongokwanisa kunzi regai tikuzive zvakati tisati tazivikanwa, nokuti simba rinotiremera nderekuti ukazozivikana kuti wakamhanya zvadhakwa. Ya tinotenda vakuru kana pane zvamuri kudaka kuita munzvimbo dzenyu imomo zvakangodaka kuti musimudze pamwe chete kana kuzivisa shoko vana venyu kuitira kuti vasazoshamisika mangwana kana zvinhu izvozvo zvakuita sei zvakuitika. Pari zvino baba Isabel regai kati gadzirire kati kuendeseika kumarinda anoradzikwa magamba eNational Heroes eka uko kune mhemberero dzekurangarira pamwe chete ka right nekupemberera basa rakabatwa nemagamba munyika ino yeZimbabwe.
Zimbabwe tibatane ne current affairs manje tozokrosa kwenda ku National Heroes Eka. Icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mondiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsodzura muri Zimbabwe mukoma kepindi ngona kungosimbisa chimuti chinobatwa nevakomana vekanzo pa Central Stores pa Kopa pa Coventry apa vanenge vachibata mamukaseko vachibati Inspector Mombo chimuti wakabata kuti pamwechete na Christopher Kamwanda dzidzai mambo chimuti akabata Carlos Munangagwa nometa sanyatwe tapiwa Constable Chisango pamwechete na Sergeant Delele wamukaseko tikiti ndisikakangane wachedza kuti Constable Mari chimuti akabata Mabili Nyatsuro pamwechete na Stanley Piri ndisikakangane Penzura vanenge vakachibata kwanza ndichisiya paka muri Zimbabwe ndapindira mukati meguta reHarare kunonzi kuushe wekunze. Muri Zimbabwe kuushe kunze kune chitiko chakaitika chinosiririsa chinorwadza chokuti kutaura kuni kwatiri kuita nhasi pane kuti nguva yamunenge muchichema muchiwana nguva yekufara nekuita zvimwe kuti mugadzirise zvimwe zvinenge zvichikuchemedzai. But zvandiri kutaura panapa ndezvekuti muri Zimbabwe pane chitiko chakaitika musi wechitatu mukati menzvimbo ndichiedza kuti ushe wekunze imba inogara baba namai nevana vakutatu umwe mwana mudiki ari kuenda kuECD nemumwe mwana mudiki ane 10 years nemumwe zvakare mukomana ari muform 1 form 2 vakati vakarara vari mumba mavo vabereki vepa next door vakanzwa vana vari mukati mekuchema kumapasi 5 dzekuseni vari mukati mekushedzera kuti mama tiri kuda kuenda kutrip nayai kuchikoro yakamira sei zvakaita kuti vepa next door vakwanise kusvika pamba apa vachinoona kuti wai vana vachiita rudya nekutaura kwavari kuita uku ishokwadi ndokubva vaenda ipapo ndipo vakasvika kuti vari kuzama kubata door asvika so vana vanoita imba yekunze ndopa vakazama kuda kuti vatarisane pahwindo ndokunoona kuti iwo baba namai vari mumba but havasi pamubhedha vakarara pasi asi vachibuda furo ndokuenda kudhoo ndokurova dhoo negumbo vachibva vazopinda ndokuona kuti vanhu vakatorara vari kuti vanhu vasafoketa kuneta nekufema zvachona hazvina kumira musha vanhu vachiita kunoisa kuchipatara zvakati vazotoona kuti dhokta achikonfema kuti pakati pevanhu tu apa aiwa amai vapenyu but baba vakabva vafa kutaura kuno kwatiri kuita baba vakafa but mai vapenyu asi vari kurwara. Vanhu vachibva vaita rufu vanhu vakaenda kumusha kunoviga baba vachidzoka pamba apa vehukama hama dzemukadzi dzange dzauyawo pamba apa zvakare dziri mukati mekuchema kuti kurufu uru runoda kuperekedza mumwe wedu nokuti afirwa tichimunyaradza. Vanhu vakarara pamba apa asi regai ndikuzivisei hama Zimbabwe kune vamwe vanhu vakatoti pamba apa nokuda kuri kuzviitika kwazviri kuitika hatikwanise kuti tirare regai tiite sei tinorarawo kunze ndokusara pakarara vanhu nezuro muri yeZimbabwe zvakazoitika zvakare pakamuka zvakare pano 5 vakarara zvakare vachiratidza kuti vanhu vakundikana zvakare kufema vanokwana kuita 5 kuratidza kuti vanhu vafanira kuita 5 vanokwana kuita ivo vatatu vana vepamba apa kusanga vaviri vari vana vepamba apa kwozoita vamwe vanhu vatatu zvakare vese vanga vakarara vakadaro vanhu vachiendeswa kuchipatara zvakare zvakatoonekwa kuti pavana ava vamwe 2 zvakare vafa kusanganisira nemuning'ina waamai vavo vafa kureva kuti pa 4 days vana vaviri namaini nemuning'ina wamai vafa izvezvi kuna mwari uchipatara zvakare vakanga varwara pamba ipapa so vanhu havasi kunzwisa kuti chii chiri kuita kuti vanhu vafe pamba apa vasina kungorwara vanga vari vapenyu vakasimba so baba vakafa nevana vavo vaviri pamwe chete nemuning'ina womukadzi wavo vamwe zvakare vari kurwara izvezvi kusanganisira amai vepamba apa. Mapurisa vakasvika panzvimbo chinoshamisa nechinovhundutsa hachisi kuonekwa nemaziso kuti chii chiri kuitika so kutaura kuno kwatiri kuita musha uyu wasara amai vari kurwara nemwana komana ari form 2 atobviswa pamba ipapo kunzi asaindi pamba apa zvakare chikonzero hapasi pakamira sei ndipo pane rufu bhati vanhu vari kutosvika kuenda pamba ipapo vanhu vari kumochari izvezvi so vanhu vari kutosvika kuti pamba apa kana kuri kunzi pane zvinoda kuitwa achasvika pamba apa ndiani ndio pane hembe dzevafi ndio pane zvikafu ndio pane musha wachona ko mwana uyu hembe dzake chatirwa sei ko zvinodiwa pamba chatirwa sei nokuti vanhu vari kuchikira kuti dzimwe dzenguva vangopinda pamba apa vari kufa kana dziri mhepo dzepamba ko mainini hama yemukadzi yasangana sei nerufu uru baba Isabel mushure mekunzwa vana vachirova dhoo vachishedzera vepa next vachibva vaenda vakasvika vakanopusha dhoo vakaona baba naamai vakapera simba vachibuda furo yes ende vasiri pamubhedha vakarara pasi vakatorwa vakaendeswa kuchipatara vachinosvika kuchipatara amai vachibva vararama baba vachibva vafa nematambudziko vehukama vekuamai vachibva vauya kuzochema nehama yavo vakaenda kunoviga murume kumusha kwakaviga vachidzoka kuzorara pamba
varara pamba ipapo usiku warara pamba ipapo but pane vamwe vakati nokuda kwezviri kuitika chinova chinhu chatiri kuziva kuti nokuda kwezviri kuitika aiso satikwanise kurara pano vakarara pamba ipapo ndo vakamuka vakasafokera zvakare vakarara vari mumba rekuti panze mumba imo mumba mairwara baba namai imomo imba iyoyo ya imba yakakura sei imba ihombe ine kwai 4 rooms vakasafuketa ava vanga vari musame room here kana kuti marumu akasiyana nekuti pane vana pana namai right chii chakaitika kuushe wekunze Zimbabwe ngatibatsiranei timbonzwa kuti munoti kudini mpofu kwanzi chimutaka kuti tsiye hadi chisiye chero mera dzinza paka Karoi chekukaroi chiri kuti kudini muri yeZimbabwe nyaya ndinayo pana pepa Karoi yakamira yakadai kuna amai vane vana vanokona kuita 4 musikana i1 anova ndiyo second born first born mukomana third born ne fourth born vose vakomana second born ndiyo musikana chete vakomana vese ava namba okupedzisera ndiye anga asati aroora akazoroora iko zvinozvi aroora iko zvinozvi mukadzi achibva uya pamba semuroora ndokutambirwa uroora ndokuita mwenga mukadzi ndokupiwa nemurume ndokupiwa imba yawo murume kusvikira nemudzimai wake mumba mawo makuratidza kuti pane budzi ravepo kureva kuti muroora kana kuti mukadzi anga azvitakura okay azvitakura kudaro vamwene vane kereke yevanoti vanoenda asi muroora anoti zvakare vane chivanhu chavanoita asi andikwanise kubvunza kuti munhu anoita chivanhu nechikereke zvakamira sei nekuti pamba pandiri muroora ndakasvika chitiona chita izvo uyezve vanhu vanotouya vachibatsirwa nani naamai zvadaro mukadzi azvitakura ari pamuviri vamwene vakati muroora ndinokutendera kuenda kuchipatara kunonyoresa uchionekwa kuti zvakamira sei asi zvandiri kukuzivisa ndezvekuti pavana vangu vese vauri kuona ava kunyange ukabvunza vana mai guru nana mai nini vana vavo vese vanokuudza kuti izvo inini pachangu first born yemwana wangu ndine zvikaranga zvangu nezvandinoita uyezve handina nyamukuta kuchipatara kwaanoenda nditinoponesa pano okay saka zvimwe zvese ita uchange uchiudzwa zvakamira sei asi zuva rekupona izvezvi pawave apa handikwanise kuenda kure newe chero kushanya ndinoshanya newe kusvikira waita mwana chikonzero uri mhosva kwatiri ndinofanira kuziva kuti wapona zvakanaka asi hatishandisi nzira kuti uende kuchipatara vakagara saizvozvo murume nemukadzi vakawirana kuti ndozvinoitika asi panga pane nhoroondo yanga isina kuuzwa mukadzi uyu kubva kumashure yekuti hongu vana mai guru vake kana vana mai nene vakaponera pamba but wese akaponera pamba ipapo vane masecond born nemathird born chete mafirst born acho ese akaponerwa pamba vakafa hey zvadaro muroora uyu zuva rekurwadziwa rakakwana kusvika kumangwana haana kupona ndokuita zvakanaka kusvikira muroora akuti marwadziro andiri kuitwa handisi kunzwa senge zvakamira zvakanaka zvikanzi don't worry pana patinopedza zvese yakwana nguva yekupona mukadzi akataka kubuda yavanoti shupa kana kuti dzimwe mvura dzinotaka kubuda kana munhu achinge akupona vakavharana mumba iye naamwene vamwene achinziro kuponesa muroora anoti iye akarara akambofungira kuti ari kurota but akatoziona kuti ndiri kutozviona pamba pavanogara apa hapana kiti hapana imbwa asi ari mumba imodzo rakavharwa akanyatsoona kuti mumba munomu mune imbwa irimo timbwa tidiki kadasikika mbwanana but kwakatarisa kutoratidza kuti aisi mbwanana iyi ichori imbwa hombe ingori kabhoti kadiki okay nguva yataka kubuda mvura ichita sei vaita senge zvavari kupukuta kana machira acho vari kuzvisairira kuisa kunenge kukamba kachinanzva kwozoita ropa rakatobuda munhu achitopona raitiurira chaicho chacho vaitori padhuze dhuze zvaitoona kuti inini handikwanisi kusimudza musoro sei but ndiri kutoona kuti imbwa iyi iri kutodya kana kuti kunanzva kukasva ropa riri kubuda pandiri hey so vapedza kudaro azoita senge munhu ada kuzama kumuka vaimuti usamuke ramba wakadaro kusvikira iye azosimudza musoro zvokutoona chimbwanana kuti chimbwa ichi chirimo muno anoti iye akabvunza kuti mama ko imbwa inogodya ropa riri kubuda pandiri sei uyezve imbwa yabva kupi madhozi makavhara panopamba hatina imbwa zvikanzi mira utangira pedza kuti zvakanaka ndikutangira kupedza zvoite sei zvatiri kuita wozomuka undogana kukanganisa dzimwe tsinga unozvikanganisa nekuti uri kumuka ramba kana kuti ndini chakuzoita sei muka chimuka muroora ndokuramba akamuka muroora paakazomuka mumba iye pachake haana kuona paine imbwa ikanga itobuda panze asi muroora paakazobuda panze iye pachake akaona kambwa
kakarara kari pasaidi pedo padhuze nepadho ipapo kari panze ndobva aenda kutoilet chese kumanikidzira kufamba chese ndobva adzoka kudaro achisvika mumba achitiudzwa kuti ndo mwana wako chichiwa rokanza wow kamwana kakarariswa right iye akazobuda panze kechitufu timuroora wayo achibuda panze achita senge akudzwa kuda kupinda mumba ndopa akaona kamba kakachita senge kukunguruka senge kachika mushonga kaunti kakuita sei kari kurwara ere kachikunguruka akati mama kamba kaitenga rumba muya mune zvakari kuita kunoda isu zvikanzi kafa vatukabata gombo rakasimudza zvikanzi katofa ndekani mama zvikanzi handisitoziva weni vakutokaramba vachipinda mumba muyamuyam vachinovhura pakarara mwana nemwana zvakaraita sei afa asikaendeswa kuchipatara but nyaya yandiri kutaura yemhuri yezimbabwe pamwe pari kuchema nevanhu ndepekuti muroora uyu mwana uyu afa akazokwanisa kunzi audze hama dzake after week kuti ndakaita mwana asi mwana akafa ainzi shoko pane kwariri kuenda tine zvedu zvatinoita panapa kusvika tazotaura kuti ndozvaitika unogona kutozovharira imwe mbereko yauchazoda kuita zvakare saka iwo tizezvandova ndo pakazovaudza kuti mama ndaita mwana akashaika but paaiudza hama dzako kuti ndaita mwana akashaika mwana akatoshaika last week vakatomuviga chinonetsa muroora ndechekuti mhuri yezimbabwe mwana uyu paakasimudza achienda kunovigwa muroora akadzisara mwana uyu akaenda kunovigwa nemachembere akaenda kunoviga mwana uyu muroora uyu asati apona machembere aigara achimoona achiuya pamba vachitotandara vachitomuti wakafitiwa nepamuviri unopona diko tine makorokoto ako kana usati wapona atibve panapa nokuti ndiwo murwere wedu sawira wedu uyu atori panguva yakaoma amuone hashanyi ndosaka achiuya pano dzimwene dzenguva vainzi akanzi ane mwedzi munganiko machembere aiti makura nhasi ere munobvunza sezvozveme ngaavhure dumbu rake aivhurwa dumbu nemadzimai vaya vachiona dumbu rake kuti pane zviri kubuda izvi zvinoreva kuti asvika pamwedzi akati pane zviri kubuda izvi uyu achisina mazuva uyu vachitotamba nedumbu rake asi vaita zvinhu izvi havasi vamwene vake ndio mambuya aya mashamwari ambuya vake aiuya apa asi shoko rakazobuda muroora uyu akuudzwa nevamwe vanhu anonzi iye pakaenda kunovigwa anoti iye hana kuona pakaenda kunovigwa ina unotarisa pakavigwa mwana wako kana kuti ugoudzwa ndobva azodzwa kuti apa ndo pakavigwa mwana wako apa asi akazodzwa nevamwe zvikanzi uri kuona pakavigwa mwana wako apa ukatarisa pasaidi reguva andi guva rinoti wakashuru pamusoro munorasikira mavhu masaidi umu vakabva vachera ndo pakaenda kunoiswa chimbwanana chiya mavhu aya akacherwa kubva muguva ndo mavhu zvakare akanofutsira chimbwana cheche pari paguva remwana iyeye akabva todzwa kuti paguva remwana wako ipapo ndo pakavigwa kuti chimbwanana ichocho saka iye ari kuti ndiri kutya kuti ndoita sei ndinozvitarisa asi iko zvinozvi ndo pandakatozona ndichidarika rimwe remazuva kuti mavhu aya ari kubva achibva toona chigumbo chinotoratidza kuti chigumbo chechi chembwana chakutobudira pansi so izvezvi akanzizvo vabereki vake havakwanisi kuti vauye kuti vachizoti kumwana wedu ndozvikaitika kwauri vakanzi vanofanira kutoweka ndikwapera mwedzi ndopanosora nenyaya idzodzo pamusha pedu pano apataurwa nyaya dzakadaro kana pafiwa kane mwana mudiki saka imbonyararai asi ingovazivisa ndo zvakaitika asi after 1 week ndopakaziza uyezve vasauya ikoko kuzitaura nezverufu vanozouya zvakare after 1 month ndopanotaura nenyaya iyoyo so mwanasikana angu uri pamba ari kuti iye ini ndanga ndichifunga kuti kana ndichingopedza zvinhu izvi pandiri kunzi ndombonozurura ndichifungawo vabereki vangu vachindinyaradza ndakandafunga hangu kuti ndiendeswa chose ndisadzoka murume wemudzimai uyu aripo ari kuti kudini aiwa pose pakatonzizvo mudzimai haaendi kuchipatara aitozviziva murume atoti kana vakoma vangu ava ndo zvavakaita but zvanga singazive mukadzi uyu ndezvekuti vana vavo vese vakaitirwa zvinhu izvo vakafa mafirstborn ese akafa pamba apa pane varoora vangani pane varoora 3 iyeyu ndiwe chitatu vana vakaberekwa varipo 4 vakomana 3 nemusikana 1 ya pakaipa ikaroi zimbabwe machinzwa ere chekukaroi munoti kudini vanhu ngavasungwe vataure nyaya yavo muse vekuguru avo ndifarisirewo kajero paka shurugwi zvakare sori shurugwi ndangoti nekodarikawo neko zvangu tinotenda ichi chakamira sei zvakare icho kwadi muri yezimbabwe reka nditaure ndiri pakati mekushevedzera kuti izvo vanhu vakanga vakaungana
vari mukati mekuchema vari parufu pano mumwe musha bati vari parufu kudaro zvakanetsa vanhu vakawanda ndezvekuti izvo sokuti izvo vanhu vaungana paya vari kunzi munofanira kuti mutaure kuti izvo hapana zvikweretere vakakweretera mufi kana kuti vakakwereterwa nemufi hama dzisati dzaparara hama dziri pano kana pane zvinoda kubhadharwa zvigobhadharwa kana panoda zvinoda kuti ivo vekwava vabhadhare kana kubhadharwa zvagara zvinotenderwa parufu kuti kana rwaitika ngapataurwe zvakanga zviripo zvikwereti kana kukwereterwa zvigogadziriswa yo kama vachiri vakaungana kana varipo vanobhadhara vobhadhara kana varipo vanoti aiwa nokuoda kwokuti ndakakwereterwa munhu akafa aiwa zvadarika asi chokwadi zvachibude pavanhu ndo pakasumuka Sawira achiti ndine tsamba yandakasiyirwa yandinoda kuti ndikuverenga. Okay, ndo kufanzi Sawira sumuka vanhu vakati ndandele vakagara ana Bosho vane varipo ana Bapadu tobata simu dzakanzeve. Yes, kukana chandi chiri kuverengwa pano chinofana kuteererwa nevanhu. Ndo kusumuka mabharani apiwa mandimazi mukobano mabhuku. Right, pamusoro vedare utungamirire ndivari pano tsamba yandakabata isa Sawira ndati ndiverenge. Sawira akabati handiverenge mu village muna secretary asi tsamba ndinayo ndakuchipa secretary aite basa rake rekuita sei nokuverenga. Secretary nobhatiwa tsamba ndasiya tsamba iko hama dzangu kuti Sawira ugosvitsa nyaya iyi handidi mwana anofira musango. Nengi Joseph Marimira ari kumba kwa Nengi achinzi mwana wa Nengi mwana wangu anofanira kuti auye kumba kune vamwe. Amai vake iwitness ndanga ndisina maitiro kana matauro nokuti yaive mhosva yaizondinetsa but ndikukumbira Sawira kuti muzotora mwana uyu auye kumba kune vamwe. Okay, itsamba iri kuverengwa parufu yasiya yakanyorwa nemufi mushakabu murume ari kugara nemwana uyu waanoti ndo second born kumba kwake anga aripo parufu ari kuzinzwa mukadzi wemurume iyeye akaita cheupombwe nemufi aripo parufu ari kuzinzwa tendoro chiwiri binifo simpiliti makanaka wadenga tenioroshe mukomeke ipi parufu pakaungana vanhu pakaita runyararo kuti kusanganisira baba vemwana uyu vakanyarara. Sabhuku ndiye akasumuka kati tinozviziva kuti tiri parufu pasati paita munhu ari kudavira kana kupindura. Ndiri kukumbira timbopedza programu yese iyi kana yapera kana pane vane mashoko vada kuti aenderere mberi tozomataura. Nyaya ndiri kutaura mukoma KB yakuchida kutaura darika 2 months zvaitika kubva pataura Sabhuku parufu kuti izvo kana pane vachazoda kusimudza mashoko tozosimudza. Hakuna achataura mukoma KB. Baba vane mwanakomana ari kumba wavaiti mwana wavo akaverengwa mutsamba kuti mwana wepano ngauye pane vamwe havana chavakataura varizi. Amai vemwana vacho vanonzi mukavabvunza vanokuudza chokwadi havana chavakataura varizi. Murume uyu nemukadzi wake vari kugara nemwana wababa vakashayika havana chavari kutaura havazi kunetsana vakanyarara. Mukadzi wepamba anova ndiyani murume wakafa asi yanyora tsamba yokuti mwana ari kwaNhengi mwana wangu vakangonyarara vese varizi. Yezvo zvimuvhileji mungorizi hapana kutaura nyaya iyo. Mwana akura sei? Mwana akasiwa nemushakabu 14 years. Mwana komana 14 years. Hey, mwana komana 14 years kana chichesa makore ake anoda kuenderana ne born ya baba vakafa but kumba kwana baba vari kugara kuchinzi ndokumba kwawo it's second born. Endi kune vana vangani iko kwa baba kwaari kugara iko zvino mwana uyu kunonzi kwa baba vake kune vana 4 but kuno kwacho kwaari kunzi ndekwake kune vana 6 and baba vakafa ava vakuru by far kudarika murume uyu wavakanopindira mumba. Saka nyaya yakanyararwa ani nyaya iyi munin'ina wemufi ndiye akuchiisvitsa. Okay, izvo hatiati zvokuita nekuti mufi akanyora tsamba takaiverengeswa hama takazvinzwa toenderi kunotora mwana kwawacho ane mwana anoti mwana wake anoti chii akachengetaka akapindirwa mumbaka anobhadhara ndiani imhosoke
aichengeta mukadzi kuzvitakura zvese kusvikira mwana asvike pa 14 years, ari kuendeswa kuchikoro, ari kudya nekupfeka plus kurwara. Asi mwana wake kune gomba rakapinda mumba. Muridzi akatenya iye akafa. Tasara tisu hama yakatizivisa kuti ndinotora mwana wangu. Tikasaenda imhosva kumufi, tikaenda imhosva kunoda kubhadharwa, anobhadhara ndiani? Mushure mekuviga hama yavo vakambozoenda here kumukuru wedunhu kuna sabhuku ishe kuti vanosvitsa tsamba iyaya yakaverengwa kuti ndo zvakasiwa zvaitwa nemuchakavu. Mukoma KB, zvandataura kuti vanhu vese vakatsika pabreak, munhu wese akangomira akangotarisa kuti kunotangwa ndekupi. Vanhu vanga vanetarisiro yekuti akapindirwa mumba anogona kutanga iye kusimudza noise, but akanyarara. Saka kushedzera kuti muri yeZimbabwe ndibatsirewo, ini ndiri haba yakasara. Kana iri mhosva ndini mhosva, but ndinoitanga sei kana riri demo? Ndokanwe redemo romwe akafa isiri yangu. Regai tinzwe vedare kuti vanoti kudini.